mastreets esocial media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri nokasika yekumuchato kwaGreatman yandoda ndisvitse kwamuri ndichikuratidzai vamwe vevanhu vanga variko kumuchato anditi nezvanga zvakapfekwa nezvanga zvichiitika. Asi chekutanga, kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo kuti udi usubscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Muchitwa kuti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So vazukuru ndoda kuratidza maphotos aGreatman aina maititi maititi aiwa chekutanga chida kuti makorokoto kuna Greatman nemudzimai wake aiwa baba namai Gwaze maita chinhu chakanaka mabatanidzwa musvitsa tsvene. Anditi ndo zvinoitwawo zvazukuru kubatanidzwa musvitsa tsvene. Zvinhu zvenyu, imba yenyu yokomborwa, zvinhu zvenyu zvofamba zvakanaka zvichienda mberi. Ndofunga muri kuona maititi vaendawo vakanograsawo kunogresa muchato waGreatman. Anditi macelebrities zvakanaka kana vachitsigirana sekudai. Anditi ndofunga muri ngozviona chitaiwa murandakadzi amai maposa wenyu muchato uri kuuya manje. Ndofunga muri kuziva kuti uri kugadzirirwa, so vatotorawo blessing remuchato ipapa. Anditi chinova chinhu chakanaka. Ngataura necomment section kuti munofunge nezvemaphotos awa. Aiwa charama chikuvigirai zvanga zvichiitika kumuchato waGreatman nemudzimai wake. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino chiti much love.